ndiwoyo kamubvunzo chodini.
kumachechi muchinge muchitida aiwa we are available. Saka munongotaura nesu kuinbox kwedu tobva takupindurai immediately 9 kana kutibata pa 0772 599 303. Saka toda kurova toda kurova kambo kachava kekupedzisira 9 ndisingakanganwi kutenda Mr. Makuzwa for this phone that I am using. Zvikanzi pana wangu shandisa phone ndokubva ndangoerekana ndashedzwa ndikabva ndapiwa phone. You know I've been quiet for so long because of nyaya yefoni zvasina kumira zvakanaka, vakabva vangondishedza vakati mfana uya utore phone. Saka we just want to thank him, Mr. Makuzwa. I will tell you more about him and zvinotevera munongoramba muchitevera ipapapa murambe muinesu. Ndimi moga baba, ndimi moga baba, ndimi moga baba, ndiwe muri tosangana pachirongwa chinotera. Rambai muchiudzana udzana uko kuti follow and like this page, J Munoz Music. Chisarai.